Papa di intro inini baba miracle koindini ndadini inzwa zvakaitika iCan yakandinetsa kusorofa situation apa mutiri maitoda action kuchema chema ndo yaingove plan ndina mari yakakwana ndodawo kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro mumwoyo ndabaikana chandongoda kuisa musoro nditenderei ndiise musoro yakakwana handina asi ndoda kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro nditenderei ndiise musoro chandongodawo kuisa musoro nawana dem yekuti nini ndine two dombi rimwe dombi ndoranga ndabhadhara chembe rimwe racho ndoranda bhadhara mukombi ndosaka ndazosarwa ini ndine 3 dombi nditenderei ndingoisa bigeti maya handisi kuda kuisa tiketi ndofunga kuti zvamanzwa hazvisirizvo asi kuti zviri kuda moyo wangu ndine mari yakakwana ndodawo kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro mumwoyo ndabaikana chandongoda kuisa musoro nditenderei ndiise musoro yakakwana handina asi ndoda kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro nditenderei ndiise musoro chandongodawo kuisa musoro inzwa zvakaitika iCan yakandinetsa kusorofa situation apa mutiri maitoda action kuchema chema ndo yaingove plan nawana dem ndipo pandakatanga kutoshamba apa dzichibuka tiri njimba moyo uchida kuti ndigoimba ndopandakaramba ndichingoshamba ndina mari yakakwana ndodawo kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro mumwoyo ndabaikana chandongoda kuisa musoro nditenderei ndiise musoro yakakwana handina asi ndoda kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro nditenderei ndiise musoro chandongodawo kuisa musoro nawana dem yekuti nini ndine 2 dombi rimwe dombi ndoranga ndabhadhara chembe rimwe racho ndoranda bhadhara mukombi ndosaka ndazosarwa ini ndine 3 dombi nditenderei ndingoisa bigeti maya handisi kuda kuisa tiketi ndofunga kuti zvamanzwa hazvisirizvo asi kuti zviri kuda moyo wangu ndine mari yakakwana ndodawo kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro mumwoyo ndabaikana chandongoda kuisa musoro nditenderei ndiise musoro yakakwana handina asi ndoda kungoisa musoro ndokumbira kungoisa musoro nditenderei ndiise musoro chandongoda